update yaitwa nhasi nenhau yebheri yavani yaSimowana. It seems as if zvichatitorera nguva hatisi kuti vajaji kana muchuchisi vachapa final judgment rini, nekuti veeshimeti vanyora kuti breaking news, no Moana ruling. Once burial further delayed is Judge Justice Kwenda is yet to finalize. He will communicate to the party's lawyer as soon as possible. These two have failed experience. One of them needs to be the bigger person and compromise. Whoever wins get nothing really because Moana is not coming back again. Nevango Shakari. Dova Shakari ku Twitter. They eshimeti wanyora kuti Judge Kwenda what dot ndo mashoko ndofunga tagwa nachi na judge a. It's unfortunate that the burial has been delayed, but it's a complex matter. Zvanyogwa neve eshmetro kura kuti mashoko abuda mukati mechi memukamwa mani majudge Kwenda. So judge ndobva watandofunga kuti I'm aware that I made an undertaking that the ruling will be ready by 2:30, but the case isn't a common one, so it requires going through thoroughly. My ruling is not yet ready. My assistant will be in touch with the lawyers. Judgment is reserved. Ndozvanyogwanani neve eshmetro kureva kuti ndo mashoko atagwanani na judge ava. Saka as it stands, there is literally nothing pamusoro penhau iyi. Vanhu votoenda vodzoka apa manje ndazobata chimwe chinhu chandanzwa mujaji paanga achitaura, ndisi kuti ndokufunga ndiye kuite judge lawyer paanga achitaura ukudi ndofunga wana kwa mai vaSimowana kuti angachanzi saka anzi mwambirira kusvika rini till further notice. Zvikanzi yes till further notice. Till further notice haina date. Till further notice anzanogona kuya mangwana, inogona kusora mangwana, inogona kuya after a week, inogona kuya muna December, inogona kutozouya muna January zvakare, ndo inonzi till further notice. Inogona kuuya kana muna June next year, till further notice. Hauna kupuwa answer. Maona manje. Saka maona ndaita mwangu atanzi sezvo pamwe nemhaka yekuti parwendo radarika papainzi nhau dzakaita seasati dzadi dzamboitika. Saka definitely pamwe vari kutora nguva nekuti vakangota chipatapata nhaka yemakozvo kungoti vatotanga kutota sei kutoti judgment ndeyekuti mai vaSimowana ndovatora kana kuti baba vaSimowana ndovatora. Chakani chekuti mapati ayaka pachaita conflict. Saka pamwe vari kutora nguva yavo vachiita analysis and surveying nekumbostadha handisi kuti mapros and cons here. Maona manje. Saka kumacomments zvikanzi when an unstoppable force meets an immovable object zvokwadi. Let's do a seka vapinze mujeri vakutijerera nana butivokawo. It's good that the judge is taking his time and not taking sides. It's complex because you have an adult who was not a practicing Muslim in Kushka but was raised as one by her father, and a mother who had a child way too young and allowed the father to raise her, but was also close to her daughter and wants her daughter to be buried how she lived. So whose side does she take? It's not that simple. Moana's wishes at this point should be taken into account. At the time of her passing away as an adult, how was she living her life? That will help in making a decision. Zvikanzi neamwe imi mai imi mune njere dzakatesva you should be the president, but I nechepapa nebottle. That's exactly what that I said in the beginning. They just need to either finish burning her body or just put her in the ground already. Her soul needs to find its quiet place. The father should have just walked away. How does he bury her if she wasn't practicing? His own religion doesn't allow it. So I'm dumbfounded. He is still requesting such. Trans Iowa is just dragging now. The adults here should have agreed to kuviga mwana vese. One burial where both families can be present and one side off for her. Done. All this is so unnecessary. Imagine mwana ari kufila say because no matter how they try and protect her children sense things, she will be wondering why her mother hasn't been laid to rest. Ameno zvikanzi nevamwewo zvakare yange yakarembesa back and forth yacho. If either of them had any love or respect for the daughter, they would realize that laying her to rest is what's important and not leaving her lying in a cold mortuary. I'm so sad for her.
Vangu vadero zvakare. How does one get to sleep, wake up every morning, and live and breathe every second of the day and still have the energy to go through all this with the knowledge that your child is laying akashaika in the cooked mortuary? Both parents need to stop being childish and let this poor girl rest. This whole thing is very unfortunate, to be honest. History is being made jurisprudence wise. Mwana is refused kushaika zvokwadi. Nyaya iyi yaisatombofanira kuenda kumacourts cause our judicial system yakaoma. Imagine mwedzi wese pamba paine funeral vanhu vachingochema pakavhurwa gedhi nechiya cheredhi for a month. Zvimwe zvacho zvopesa zvakutange zvisiri nice normal. Ndomataurwa angatwana vangu ungadazama kuti mushonga. That's what happened when people fail to compromise. The thing or the whole thing is just said. Imagine how the little daughter is feeling. She's doing all this for popularity. Otherwise, if it wasn't for social media, she would have let her daughter so rest karikari. Vamwe vadero. Vamwe ndokuti avada kuvharirwa murumu yavo vari two musina media. Vamwe vanhu votaurirana kusvika vabvumirana. Izvi hazvichaita izvi. Vamwe vadero vacho. Exactly, they have failed us as parents. Vanongoda mwana anobvuma kupusiswa zvinhu zvotofamba. Vamwe vakati vanoda kupapaidzwa zvorwadza. Moana should be buried the way she lived her life. She denied Muslim religion when she was alive. Why force it on her? Kana shaika. Manje vamwe zvavakuita vakutora that video yaita vachitaura nemumwe murumonzi achinzi ndiri muchawaini zvikanzi ingwana kuti ndiri muchawa saka vadi kungomusiya aita zvechichawa chachoni zvikanzi that doesn't make sense. Hazvina zvazvinopa, hazvina kana evidence. Hatiziviwo zvikanzi wakadeclare kuti ndiri muchawa saka wafanira kushandisa izvi nevamwe kuti hatizivi ama high courts. Zvikanzi dai ndiri jaji ndaingoti ngaavigwe kubulawayo. Vamwe wavo zvikanzi kana kuti wovigwa nechine hurumende zvikanzi namwe musadero vedu. Vamwe zvikanzi kana kuvigwa nemabhajeti kati zvichizoita here. Vamwe ndokutiwo it's unfortunate Moana remains not at her final place of rest. In future we need to be clear. When we take matters court, the court will do the due diligence in looking at facts, one legit legality and other previous cases. It's not about emotion, sentiments and jituko. A precedence has to be set and used in the next case law. This matter may be resolved soon if both parties humble themselves and be amicable with one another. Antiola is the applicant. She can approach the court to dismiss the matter as she will say they have resolved their difference and want to bury their daughter. My sentiments too. Muona manje. Zvikanzi ngaavigwe paakasvika zvinganetsa. Vamwe vakati upenyu hwake hwaiwa hwekudhonzerana nemukushaika zvokwadi. Ndovamwe zvikanzi inga vane simba ndevamwe vadero. Your superpower girl yakaoma kureva kuna Simona. Hapana chekumhanyira dai vaimhanya vakaviga kare. She has been preserved by this, so no rush. Nyaya iyi yandibva both parents should grow up. Zvaari mabonzo vadii kungomukira asi kuti zvinomeka sense here kuti woti mumwe ngavige mumwe handifungi kuti zvinomeka sense zvazvo. Kungoti vamwe vanotaura zvavo zvakasiyana asi handifungi kuti ungada kunzi mwana wako kwati mumwe mapatsi aenda kumwe mapatsi aenda kuzvichimeka sense here hazvimeki sense. Vamwe ndokuti zvakare ndovaive nemhepo vanhu vabava zvikanzi that judge is predictable. Ndivamwe I don't know why they're saying that kuti vari predictable zvakare. Vamwe ndokuti this needs to be heard kwamambo noti kukoti. It's very easy. First mudhara amboli vange vasina kubvisa rola. It is high time he pays damages to the Yolanda family. Then he rightly take all the burial rights. Mwana ndiwababa. Then it goes down to vachiko here vanomirira madamages acho. Zvese zvogona kupedza asi munhu avigwa wawirirana. Vamwe wavo kudzidza ukuku nyaya dzacho dziri kufambirwa nevamwe
Shrikanzi, can you blame him? This is a very difficult case because each parent has right to their child and their beliefs won't allow them to meet in between. So it's tough. It's because uyanga kutazvikira inyaya iyi yaizobvifana kuenda kana kumakotsi because our judicial system nekura ndozvatawa neuyu vamwe vakati Mr. Amoli to the fullest. Great lesson to everyone. Honor your parents because one day is one day. You will need them and they will always be there when you need them. Vamwe vadero. Zvikanzi daindiri one of the parents angudaingoti vigai yenyu mwana because izvogwadza both parents and they need to heal ndochokwadi. Saka ndozvanga zvakawanda ikokuku loya Budi baba vaSimona Budi Amoli vakataura kuti asitangomirirawo kuti tizopuwa the next thing nani najaji ndobva tozoona vana Budi Amoli vakabira pepeni vangu vavo ndobva tozonzi handei ndobva wabuda ndobva tofamba chitoenda kwangu achitoenda zvina kushata asi chandaonesa ndechekuti baba vaSimona havaswera nemedia which is good nekuti anogona kutaura zvimwe zvinhu asi nhasi avo mai vaSimona ndo vadhisaida kuti avoda kutaura ndichiyadzisa nhau dzehembe ndozvandokwanisa kutaura ndichakubata zvakare pachikamushiro TV.